shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwedezilo namabasa musatibanane watokotadzira tadzidza mabasa ewakwedezilo namabasa musatibanane watokotadzira kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga pamusha uno weGuruve prison, uko kwataienda kunoona vakomana nevasikana vari kurarama vari mukati meusungwa. Donzvo riri rekuti tinzwisise marehabilitation activities avari kuita, kuti zvii zvavari kudzidziswa uye zvinovandudza sei upenyu hwavo kana vachinge vazobuda mukati meusungwa. Regai titenderere tichiona vakomana nevasikana vari kurarama vari pamusha uno, tinzwe kuti ndezvipi zvavadzidza kubva pavapinda mukati meusungwa uye zvichavandudza upenyu hwavo kana vachinge vabuda mukati meusungwa sei. Mukoma Dauti hama yemuka makasimba ino? Ndakasimba ino mukoma mene. Aiwa, ndachiona mukoma advance zvikanzaiwa. Ndine mumwe wangu mukati vanoita zvekugadzira musoro. Imi musoro munoita nezvechii? Soro ndinoita zvetwist neno. Makazvitanga sei? Izvo kuti nditangire ndinasiso wangu vaiva nesaruni, saka ndaiti pavaenda kusaruni pakuenda asina saruni ndaenda achinogara pasaidi. Then wobva kwazouya umwe munhu aiti ada kulogwa. Ndopa ndikatanga kumbofundira ndibva kuti handine karuzivo but asati ndakunatsoziva. Ndazotora chidhori chavo chine wavhi ndichandakatangira kutamba nacho kusvika ndazochikona. Ndakazotanga kuchiruka kunoga vari vanhu mani. Kusvika ndakataura experience yatokura. Ndiri muno muchirudaisiwo futi vanogwaita vachiuyawo ndichiruka, saka ndaenda chirongoramba richikwira bhozi ndichionaona zvakatoka vamwe zvaiti chivandudza futi. Ndazwa muchiti makatangira musoro memunhu mamamuudzero ndiri kudzidzira. Panosaka pakuita zvimbokoma kuti ndauiti ndiri kulogwa unohuma njeunaya zvinonyatsobuda zvakadai. Yatove neshungodzo loku, saka nokutanga kuwanikata zvangu semunhu aidzidzira saka ndinozonyanya kutadzamo pane marokisi akaita. Yakati ndachifarawo ndagona rusoro ndichitoti ndakugona mavasakara zvitavo ndozvandizonipa shungu yaje ndakutenderera mberi. Toda kuuya ipo panyaya yemaloki ipapo. Tine mhando iri kana kuti maloks angori maloks, hapana kusiyana kwakaita. Maloks ane mhando. Kuda vamwe vanoda zvakati tafukei, kuita vamwe vanoda masmall checked, saka tinoti ane mhando dzakasiyana siyana. Saka pange makatarisa ini nanondisuta nda. Mimi mateta ari yatsotera shepi yemubvodzi zvinenge neshepi yemunhu. Saka pakuloga musoro ipapo maclients enyu vazhinji vachona vanhu vakaita sei, varume, vakadzi kana kuti? Zvinozvava kutonyanya vakadzi nevakutonyanya. Ndiri munomuati vakadzi nevakunyanya kufanana manokuti. Zvikunze zvangu vaimbokusangana kuti varumewo but varumewo zvavakadzi akunovapo asi munomutooneka kutowanda manokuti ndovichiziva. Ndazva futi muchitaura nyaya yetwist. Twist ndo yakaita sei? Twist ndototi ma1-1. Okay. Tinotenga mabraids avo then inge rekutwist ari 2 ashaima mu3 yeirunga yatwist. Saka vandochobvoona kumunenge matondidzidzisa kaposi ndozvimwe zvekutipedzera mari kuwangogarakara ufanzi mari yemusoro gara mari yemusoro saka ndangoti ndakanditi musoro ndati gara. Ndinoona kuti shungu ndo dzinoita kuti ukwanise kupinza kuzvibata. Wazi munogona kuchibhora but usina shungu nazvo, saka hazvimbonye kuti uzvidetsere because unongochiona kuti basa rinodzima because in effect twist inenge ndikwanise kuruka ndakagara.
ndinotononoka wese ande plus notora time yakati kurisi ndakamira saka mumwe vanhu vanozesawo nokumira kweutime akazoti nenguva yese ndatoanjiri kwachinhwani vanovakumbidza kushayani wakazoti ndindomberi nebasa. Asi zvakaoma sei kana kuti zvinorema sei kushanda muri muenvironment yatinoziva kuti environment yevakadzi mostly takanangana nekuti makatotangira futi muri muchitangira pai musaluni inzvimbo inenge yakazara vakadzi ende basa ramuri kuita ibasa rekuti zvichida vamwe vachitarisira kuti kana ndinonurukwa musoro wangu dai wabatwawo nemukadzi imimi muri kuuya muri murume muchitaura kuti zvavanoita izvozvo ndinozvikonawo ende ndinogona futi kutoloka marasta. Tingati sematambiro ndakazviita imimiwo zvatombondiremerawo kuti ndiruke munhu wechinhukadzi asi nokuzoonawo maclients achaifarirawo setaipe twist yanokutaura kuti vanhu vakafarira twist yangu vechikadzi vachiti ndo yakasimba dhani yanorukwa nechivakadzi asi marukiro akanoruka marukiro akasiyana anoita chivanhukadzi saka zvinhu zvakuti pokutanga zvakuita zvokutsvaka kundomira kunge asi ndakazopesana tokujaira zvokuti ndinaiona zvivatondijairawo zvakanaka. Asi hamuna kubvira maita matambudziko ekuti vanouya nevakadzi vagara muyedzo iweakness yedu sevanhu vechirume yekuti anenge aakushandisa kusekerera yoita sei apa mimi muri kuita zvebasa muri kutarisirwa kuti kana ndichinge ndaita basa rangu ndichawana mari but munhu anenge akuda kutora advantage yekuti munhu andiruka murume. Besides nenyaya yekuti ini ndiri munhu une pana ndiri panze apa kutaura chokwadi ndandiri munhu kuti kana ndisina kutoonwa kana kuti kupema mbanje dzedzidzi ndisingatokwanisa basa iroro bhosi ndakafundira futi ndakaita sei ndakana saka ndandiri munhu kuti kana munhu ukadzakashida kuedza kutaura zvokudai handaikwanisa kuzvitambira nazvo bhosi ini chandaikoshesa chete basa rangu nemari yangu saka zvavamwe kuti handazvitaisa kuti kudii nokuti handazvitoinyanazvinoanohadhira but inomajika taona kuti changa chaitorinawo kana nefungwa dzaizvozvo ndatonoti wani zvinogona kuti ndonedzera futi makastoma angu saka ndakaona kuti bhosi pane mumwe aitomboita zvokosha zvangari muguruma akatozosvika pakuno mushonga akafa kungoti akazopomerera kunzi repichichi aita zvokosha izvozvo asi ndaiona kuti yeona kumadhiresi vacho zvaifambidzanawo naye kuti aitoruka aida kufarira kuruka vanhu vechikadzi saka ndakatoona kuti ukada kuti zvotizisanganisa manje zvinogona kudonedzera kuti makastoma. Saka imimi munozviavoida sei situation yakadaro yekuti vakadzi ndo vanenge vachitouya kwamwe vamwe vacho nadototora advantage kuziva kuti ano ndikatamba nemunhu anogona kuruka musoro saka ndinge agonorukwa mahari tisiri kutarisa zvamatsiranga zvokuti most of the times maitoita basa renyu makata. Inini manje pandinoshanda kazhinji kacho handinozoshandira ndiri wani handine mumwewo aida kufundirawo basa randaita saka ndiri munhu andaikana nguva zhinji itowe mwanzadzi yake inoitawo zvekuruka hazvina fuhendi zhinji saka ndiye inenge irimo futi utete we3 panzvimbo ndichiwanzoshandira saka munhu kazhinji kana achiyapaendawo mutaisa mari yapo kana mawirirana nayo kana musina mabhredzi enyu zvangu ndinazvo asi kuti kana ndine zvangu zvinhu kushandisa mari yakati antu tonooti hamutodi zvekunetsana nevamwe kana muchiti munhu inonoita semari yako apo kana mawirirana wozojuya ndaiona pamwe vasina purobhemu bhozi ndaitokuti akataisa mauti ipapo kana awirirana naita mutamu zvanga maizotambirei kuti ndingonotarisa papepa topedzerana nepepa ipo izvondaizotambira zvokuti munhu anogona kuti ndauyawo ndasingazivi kuti kana tinoka mari kati pasi taiswa mari yachotenga mabhredzi angu chichi akatokwanisa kuti ndikudzikisira zvinondzikisira asi kuti handina mundirukaoyo ngatimbotarisanaye nhasi uno ndikona tasangana tiri mukati meusongwa chii chakatora nzvimbo nemuzopinda mukati meusongwa pakunditaura chiti ndaive ndiri kumpinga mani kuita zvekomo saka tachinge tanzi pakuda utsanana mani panzvimbo inoita zvemapondi zvekuti mvura ino muchigeza komo iye inenge ichienda muzvimadhemu saka ndobva tamhaniswa nemasoja akauya kwachiti vasina zvikanyera zvivongero budai muchimugomo saka inini muridzi wekomo indi andashandira wacho
angaine link nemasoja aya kuti pakatidzingiza vasara vachitora komu yekutengesa saka zvinhu zvakangondibata kuti saka inini kushanda kuchikwanika kundodzokera ndisina kana chinhu kuzosvika yanga ine shopu ndokwandikaa zinosvika kupasa shopu make bvatora zvinhu zvandakatora zvangoendera nemari yangu yacho yaendera nezvinhu zvandakatora mushopu but awe akazoya achiwedzera kuti no zvinhu zvandashaiwa muningiri mushopu mangu ndabirwa zvinhu zvakati nakuda kuzitaura nezvokuti ndandine mari yakuona anga yachipotawo sezvo anga aita mahotness ake koti ndobva titomboenda koti ndokunonokona nakoti kuenda namukuriro pakutaura ndobva azotsvaga mamwe mahotness ake akabva asvika vandikuita ndibva ndakutambira zvokusunga kumbotiwo mafesi andikamiromo zvinhu zvaimondibata kuti but eni zvinhu zvandakatora nemari yacho yaari kuzonditaurira makuriro anga akaita hazvinhu zvaimbondibata but ndazogara kubasina nesekuru yavo atanga kunditsanangudzira kusvika ndawedza kuzozwisisa kuona kuti zvakadarika ndopandikazotanga kuzongoita kule ndinokwanisawo kuita mabasa akadai nekudai nekudai ndokwanisa kuzviita panapa tinotokupawo mukana ndiona kuti ndinoda kuti vanenge vachitogona mumwe basa ndinokupa izvo kuti mukwanise kuita sana ndokwanisa kugadzirawo zvamekroshi ndakatozogadzirawo pano ndakatanga kuchamizana nemakenzi mamwe aipa kunzi ndakatangira mwana gogo panapa siko makenzi aione vakuzouya uchikati muno kana nhasi vachiumouya uchibatsana kuiva zvino izvo tozondibatsirawo kana kajira kuzongowawo sezvo ndikunokwasandavhesitiro saka ndachemaura nasekuru aiva ndinokana sipo kana chakati vanokwanisa kundibatsirawo ndadzwa muchiti zvanisvo nemurungu aiva nechikwereti chenyu changa chiti chikwereti chemari uye iye akazoti zvinhu zvamakatora zvaitwa nemari taitengesa koma isusu yainzi bhageti time yaita 4,000 saka iye pamari iyeye aizobvisa mari dzedzemadhiriki nechikafu nechini nemota dzinotakura dhaka ririye neinjini yataitora pakusuka rei saka dzimwe mari sei dzaibvisa pamunhu isi taiwana 200 pamunhu aikareka munhu 200 saka takashanda ndofuka zvi2 months saka tibhadhara kumashure kuti tatimutengesera nenga 3 ndibva azomboeneka mari kahafu akamoti ndofanira kuita kubata toda kungoedza kuti mishini idi ikwane zvonga zvakati wanda tikwanise kuita mari yakati wanda tatakuita so kutofunga kuti kakambani katandakuda kuuma but tikazoona kuti nenguva yacho yareba kuti azokwanisa kuti bhadhara mari yacho yese mari hazvichakuda ende nenguva yacho iyo ndipakakurirawo kuti hakuchabvumirwa munhu asina yanga asinawo zvakakwana zvairambidzwa ikoko ndopakazosvikira kuti tizosvika pakutora zvinhu zvake mushopu zvandikatora nazvo $135 kati yakazoya kukotiwa kuti zvinhu zvako zvaikosta 1,000 chakuti saka ndokandikazobvunzwa kuti kuna mejesi ngati aiwa ungati munhu akwanisa kutaura zvinhu 1,000 ndiri munhu wani hazvaikwanisika saka ndobva vazombopinza vamwe ndikazopinda navo kuno kwaenza nabanze kunzi ndovana handinawo ndakazovarambawo mukoti ndikati vanhu vari kutaura vanhu handisine navo nokuti shona handisine navo kuti vakabawo pamhosva yangu makwanedzawo musaza akasiyana neavo asi vakati ndovazotosvika pakundikwaza mapurisa akandibata kuti bvuma chitotovane vanhu vapo handei mukoti muchinopinda mukoti makanobatwa nemusvenyu koti ndakabatwa neanefriend mubva mapiwa nguva yakareba sei ndobva ndapiwa 24 months 24 ndibva ndazobvisira masana 16 ndo dzandirikupeka vacho ndamhanya 10 ndasarwa ne5 muri paipaya makamira mukoti muri kuudzwa kunzi takukuchongera 24 months tisati tatarisei mwedzi yakazobviswe makazvitambira sei handina kukwanisa kunge ndichazviramba nekuti mahotness akanga aripo vakatenge vakatonyora itsamba yavo yekuti anofanira kutotongwa makore akati asi kuti vechasana kuzotarisa makore avo anga vakanyora iyo vakazwe kutonga wavo vakatonga 24 dzavakazotonga saka ndakazomutambira unonazvo nokuti havana kuda kuteedzera maripoti akangaita makanga maane muri kwanza ndine 1 mwana vakazvitambirawo sei amai vemwana nemwana pazvota ndikatisiyanei mukadzi takangosiyana pane kunetsana kwatakaitawo zvinomongewo ndamona aine murume saka takazongomuta achimboenda zvakokwadirwa kuenda kusiyana kwataita bata mwana akazotorwa nasista nandedza munodzi nemwana
Ndazwa mchita musati mambovizitirwa. Makambotaurira nasekuru kuti kuhama dzangu dzisiri kuuya imbozamawo kudzibata uye kana vakapindura vakatichi kuvizitirwa munhu zvamataura ndoita nokuti kunze kune vakoma vangu vanopinda chechi yeWashtown. Saka ndinotoziva magarisano edu nevakoma vangu than ndichiri kunze kuti vakanzwa kuti ndiri mukati muno havauye nokuti pane kakunetsana katakaita nina kuti ndakaramba kuenda kuchechi vanoita vanopinda. Saka zvakatondiitaka kuti nditi kuswera kuvaudza hazviite nokuti vakatononditiwo zvakaramba kuenda kuchechi yedu inini newo zvakuwanawo zvakuwana mwana zvakunipedza wega asi tingatozoti kana wafanira wanise kuwana mari yekutsvagira bhokisi rekuti ugeze uigwezeka inini ndakaizokutora zvako nemwemoone kuswera kuti ndivaudzira zvingatondishungudza wese bheta kungobika jeri rangu simapikira ndikunoita hazinochichemwa yenge iri chichema makurira muchechi momwe iri kana kuti inini mai vangu vakafa vachinamata Zimbabwe Apostolic Faith Mission. Saka mai vangu varwara vakoma vakazotiza kurwara kwaita amai kwekweyo vaenda kudandi kutama kuenda kugara kudandi mumwe wacho abva angopinda aenda kumaini pavireka ipapa namazuva anga changotora mukadzi wake. Saka ndaingoshungurudzika nemafiro akaita amai vangu vozi vakazofa inini nawo kutanga kutoona kuti munhu afanira kutanga kuonawo namai vangu. Saka mashoko avaindiudzawo nemagariro akaita navakoma ndandagara ndichitongoona kuti navakoma kumberi kwati kuenda zviva tichapesa ende zvichiwa ndo zvakatozoitira zvandakasiyana takuona muso wakafa. Saka ukama manje tougeza nekuda kwechechi here kana kuti zvinoitika manje achitezvinoitika unoona chechi yeWashtown here inoti kana ari mwana wako asingaendi kuchechi yavanopinda iyoyo vatorisa koze kukubvisa pamba kuti uenda kunotsvaga kunogara kana kuti wakachinja chechi kuti unoenda muchechi vachinde muchechi haabvumiri izvozvo. Saka ndasikandira kukupai mukana wekuti hama dzeitoti tadziwana tadzigarisa apa mashoko anoda kudziudza ndekuti chii inini choti mashoko andingakwanisa kutaura nehama dzangu ndekungoti handisazomboora sei kugama nekuda kwekuti chechi kana kuti chichi isusu magara edu nemubereko watikaitwa tinofanira kunogara tichingowirana sinoona kana iri chechi hazvingatotipesana zviri pamusana pekuti chechi nokuramba kwandikatoo kuenda kuchechi ikoko hazvingaite kuti tingatopesana zvokuti tingasatsikana kana pambayo neitodo kuti ndachivaona ndikudinokuti asiwo ndisingazoitawo zvokuti tigare ikoko handitoda zvokuti tigare ikwayo ndiri nemusha wanguzo. Saka nasababa ndichitosumuka imi nemuchitonoudzwa nasekuru kuti imbovaudzai vasare nechikwereti chekuti ivo ndivo vasina kuzouya. Hazvo ndakakwanisa Ukozi ukama wakakosha katingaogeze nekuda kwezvitendero nekuti mangwana panoitika dambudziko hama dzinenge dzichifanira kuziva kuti tine hama yedu iko zvino ari kurarama ari mukati meusungwa kana kuti imimi vachona hamungazove nemwoyo wakachena muchiziva kuti hamukomaungani chamuwana asi ndatadza kuenda nenyaya yekuti takanetsana nekuda kwechitendero. Takatarisa maererano nenyaya iyoyo ndinoziva kuti vazhinji vamwe vanenge vari mukati meusungwa vanenge vaine hama dzisingauye kuzovaona zvichida pamwe nekuda kwechitendero kudaro kana kuti vane mamwewo mareasons avo sepfungwa dzine vanhu kunze dzekuti kana munhu achinge apinda mukati meusungwa atova munhu akashata haachatambirika munharaunda. Mashoko anoda kupa kuvanhu vakadaro munoda kuvaticha ndingati pamashoko akadaivayo inini ndaa munhu wekuti pane zvimwewo mhosva dzandaitomupara ndiri kunze ikoko dzandai ndisingatozivi kuti mhosva idzi dzinotosungisa ende zichiva zizhinji dzandaitomupara ndingazizivi kuti asi ndapinde munhu mukati muno saka ndaita kuti hatimoti mhosva temanhu munhu asi kuti ndatoziva kuti dzimhosva dzakaipa idzi hama idzi dzinenge dzinandogona kuwira nhama dzangu panze. So kana ndabuda vangati zvomunhu akaipa asi nini jeri atozondifundisawo zvakawanda ndatodzidza through mujeri muno kugarisana bhozi tine chechi dzatinombopinda kuti muno dzinenge dzichiita kutibatsirawo kutadzirana kwatinoita iko kusekutadza kuti kutaura kunoita kukomawo
ndikuzozvona zvangu kuti zvawanda izvo kusvika pakutomboda kuramwa kuti ndichandipinda mumbuko asi mumwe wakazozvika kunyamashoko andauziona vhesa nesinanawayi kana iye ari mukadzi ndiye mukadzi nani ngaade kutedzana kuti chii chawo ndinotoenda chiteko kwanyange wachindidzinga asi ndinoenda ozi ndiri muno ndanyatso kudzidza kuti ichi chakati chakaipiriwa mwabi yangu pakuti so nekuti agara tinoita munonika zvimwe zvangu zvinguva dzekuti mumwe wacho wanototi auya nemhosva dinga tokuzokuza kuti angatewaya kuimhosva saka mukutaura motozona kuti izvitsvakadi mumwe munhu yakutondionesa chokwadi nekuti akuzviona vari muno asi akuziva kuti asingambwasa kuonesana mumakopo anga atakuonesana saka sekubvunza kwandanga ndaita kune hama dziri kunze dzisingauye kuzoona vadikani vadzo munoda kuvaudza kuti chi nekuti mukati nozunga ndoramba kuti imwenoiti kumafamily week unenge uchichazokuti adai hama yangu yauyo yangondiona zvayo even akauya asina chaainacho asi rudo rwuro rwekungondiona ndeapi mashoko amunoda kuvaudza? ndingamataurira kuhama dzimwe vana vafanira kana kuuya nyange hake haana kana chainayo munhu anosununguka nekuti muno mujeri munoona kuti kumboona hama yako chete soyambouya kuvhizitira unotonzwa kusunungukirwa kuti hama yangu iri kundifungawo nyange ndiri mukati changu asi ari kutondifunga kuti ndiripo vakatokosha zvakaipa kuti uya kwanditoita ikoko ndanzwa muchitaura kuti mujeri mune mabasa mamwe amunoita tisiri kutarisa zvikuru kamusoro mune zvimwe kuti zvamunoita mukati mezona mukati mozungwa munomu ndakauya ndichita zvekusona ndaiziva kusona chitebhutsu kana yafa sezvatai yakafa yaikwanisa kungosona asi nokuuya ukandikaita munomu ndichizoonawo mumwe wangu ari mukati umo zvindoziva kuti bati ndimachekera kuwanda matai kana magadzira kuwanda masuwa kokutadzania kugadzira mapusha ndikati mapusha asi andinamboita sei ndambomagadzira iyo zvake zuva rainaro ndeyekuti anogona kudisana chipadenga ichi sekuti azogadzirawo zvindo zvaakaita kuti azoshungudzirwa tisvika pakubatana kuti azondoziti aiyo mapusha anogadzira chivana vadambotanga kugadzira rimwe kana mukwavo papedzisa ndobva ndazochekawo masuwa ndifunga paaya utokwanisa kuita ichi 10 mapusha anogadzira ndakaona vanhu vamwe vachimafara nemhaka yekuti andakaona design yakachitora pushi tenda ndisina ndizvamboona izvokuisa mupasa apa ndaiwanza kuona zviri zvemamaini zvemaconveyor belt zvinezvi zvinondaisa sindakazoona kuti ichinoita futi kuita staff yekutsikira bhozi zhinji saka ndakabva ndati alright nemataini auda kumboedza kugadzira chi amwe mapusha vandagadzira mapusha saka ndagadzira mapusha ndisati mapedza ndakatowana munaitomada mapusha akanaka kuda kuti munhu aona ndokubva aenda nawo muguru kaona achidzoka ichindipauda kuti vanhu vakuda chi mapusha vakatowanda saka ndozvakazondipashungudza kuti ndiya mberi nokugadzira mapusha ndifunga mamwe acho ndgoya nokuona ndakugadzira kudai izvi kuzongonyatsoshaiwa zvainometirewo yakakwana sekuti tinenge tiri mukati muno asi ndakuda panze ndikuona kuti nezuva racho inogona kuzowedzera nokuti zvana gulu chichi endakakwanisa kuzowara saka vanhu tinogona kuti oendera mberi nebasa rangu zvotinogona kutisimudzirawo kuti kugadzira mapusha yako kuti zvinhu zvivo panzvimbo rikwanisa kugadzira na 10 pazuva mapusha ndizvozvo saka chii chinodiwa kuitira zvichida pamwe pane mawewishers anenge achiona kuti muenderera mberi nekugadzira mapusha material yamunoda panodiwa chini mapusha aya panenge pachidiwa lexin yatogadzisa chikoti chekunze panenge pachidiwa matai maeject aya atinozoshatisa masuwa panodiwa glue ndafunga hashinda tinokwanisa kuzowana funga zvakangoona ndizvo ndikutaura kuti kuona glue nemalexin kana nemasofa mamwe zvimachira zvamasofa zvindiuka ndozvinobvacho zvakagadzira kwanisa kusumudzira basa yangu ichienderera saka kune vamwe vari kumadani vachiita mari apa zvemunomo kuti tinotiri mukatiwo teikotengeswa mapondo kozi nini angu inini ndinongoitirwa aiwa hazvina kuita bcause pamunopfekawo muchiendawo vamwe mukutondigero 4-5 makastoma ndizvozvo matopinza mari ndizvozvo ndofunga mashoko ekupedzisira pamwe andingada kubvunza mandinofamba kazhinji zhinji unonzwa vanhu vachiti izvo dai zvagoneka hurumende yakabatana neZimbabwe Prisons and Correctional Service vaiti patinobuda paipa
vopo munhu wekunotangira imi mune mashoko ere akada kudaro kana kuti ya inini mashoko akadaro ndinaona kuti ukona sofanira chigaza zvinhu zvesezvizvi kuti ndinogona kuona nzvimbo yekuti ii ndikaenda pakati apa ndinogona kuita maketi nezvinhu zvavo asi pokuti ndinosvika ndichiti ndinosvikira kuti ndione ndo zvinotinesa kuti ndosvika ndichitambira papo asi pokuti ndaonawo kuti pokutangira besides zvekushandisa pokungoti ndaonawo pokusvikira kuti ndipapa ndokwanisawo kuita basa rangu kuti ndinokwanisa kuzondipawo material yekugadzira saka dambudziko iroro rogadziriswa sei kuti munhu achinge abuda anonowana pekutangira zvinova futi zvichirejusa mukana wekuti munhu kana abuda anobuda futi achinopara imwe mhosva achidzoka nekuti vamwe vanotorarama kana makore anosvika 10 years uchienda kumberi anonotobuda senyika yedu inoi unotobuda kwane imwe kareti yaunga usingatozive pawakapinda pamuongo usati watomboiona kuti ipapo pagadzirisike poitwa sei ipapo kuti pagadzirire ndinoona sekuti uchibuda kunze unofanira kunge pane kana hama dzinokwanisa kukutambirawo wozi vanhu vakunze kuona vachiona vakaziva kuti uri mukati muno vamwani vatomoti imbafa saka zvakuda kunzwisisa kwako nekudzidza kwakaita uri mukati munomu kuti ukwanise kutambirana nevanhu vapanze kuti vamwe vanogona kutaura zvavo zvakashata zvinogona kukugumbura but iwe usafuna kuura kuti iwe unongoziva kuti kwandakabva uko ndinomaramuro vandakapiwa nokudai nokudai saka unofanira kuti unzwisisanawo nevanhu kuti ukwanise kutambirika kunze nekuti ukwanise kunge uchaona situation yepanze kuti ndanzwa kutsanangura kwamanga muchiita uye mubvunzo wandava nawo ndewekuti emimi nemurungu makazombowana mukaniro wekutaurirana zvichida pamwakambouyawo kana kuti maissues enyu makazombowanire mukana kuti mugadzirisane ipapati ndakuwana mukana nokuti ndinobva kunotongwa iye achienda ndichindozotora mangwani andinazokwanisa kuonana naye asi pfungwa dzamaiva nadzo musati mapinda mukati meusungwa ndidzo dzamuchiri nadzo here hadzisiridzo nekuti ndiri kunzoni masungiro andandakaitwa ndaitombofunga zvekuti bati uyu munhu havandisungisi nekuda kwemari yangu ndaitombofunga chiti ndakabuda ndofanira kunoona zvekunoti ndionewo zvekuita naye asi nekuzoona kuti zvino zvakapfuura namadzidzisirwo andiri kuitiwo munomu mari haisi chinhu zvokutoti ndingaomerera kuti ndinofunga pakudai ndokopara futi mumhosva yachakafanira ndikupikira kana uri mukana wamwari achandonisiwo imwe mari sekuti ndaziva mabasa anotondipawo mari zvisaizikorwa muchiri saka mashoko amunoda kumuudza nhasi kuri kunzi masangana naye mukamuti chii kukwazisana chite semakwazina ataingoita kuti tiri panze apasisina kudaka ilenakanongendoona robhozina handisisina ngofunga ndizvozvo iko zvinododa kukupai mukana wekutaura nemhuri yedu nekuti zvazvinoita sekutsanangura kwama muchiita kuti ndakanga ndisina kutombobvira ndaita sei ndavaudza nekuziva kuti ivo vane chitendero chavo chinotiita kuti tinge tichisiyana pakubatana semhuri nhasi uno ndoda kukupai mukana wekuti taurai navo tomboti pamwe zvichida vanenge vachaona programu ino yatiri kutaura kunozvaiko zvinezvi mashoko amunoda kuvaudza ndekuti ndakakwanisa kuwana mashoko ekuti kune mukoma wangu takuti kune vakoma vangu sekuti vakati wandei ini nyange zvangu ndakaramba chitendero asi kana ndabudawo kunze ngavangonditambirawo semunhu nokuti muno munhu andiri musungwa ndadzidzawo zvino zvinoita kuti tikwanise kuwirirana besides chechi yavo asi kuti zvinoita kuti tikwanise kuwirirana tiri kunze koko tichitobatawo rimwe basa tesa zvakasiyana ndanongotaona ndauyawo kunze koko vanongotitambirawo zvakanaka siwo ndakangoitonawo kuti hasina kutukana kana kuita sei but angangori ndakati takangotaudzanawo mashoko zvavangasananaka but ndamunhuwo aifoma nezvimwewo zvataimbopikisana zvoizvozvo zvavaionawo kuti ndinenge tine nharo asi nharo idzodzo dzinenge dzakati ibvenyo kuti pane zvandadzidza ndiri mukati meusungwa muno ndakatozombofungawo futi hama idzodzo zvacho dzandandakatovenga idzodzo dai dzatitoya kuzondiona
sasa wangu wasingauye kuzinduna asi nindi rumuri vantambiroche semunhu arifuma community. Toda kubvunzira makastoma enyu ari kunzo sekutsanangura kwamaita kuti mimi pamaituruka maida kutanga madhako amaida kutanga maro ambanje manje munomu muri kuzviwanere zvinhu izvozvo anga zviri zvekuti zvinhu zvakandatombojaiira ndinokuudza asi ndakatozvakaruka ndikuruka ndirimunomuka ndingoruka ndisina baziza but nditongoruka still zvimweni ndakutodarika zvandaita zvoi ndakatotanga bhosi muoenda kuona kuti zvokundika zvozokundika kupedzera munomukunoihayo ndakuti ndakasimboende kana kuti simba kwacho ndatosimba mii ndatopera nemadrugs ndosaka ndati ndigare ndawapfedzera because vanozobvunza vari kumboti samanje tikaenda asingawani doro nembanje dzachoda tinozobuda zvakadake zviri zvodoro enda kutoti kutora kusiya kukanaka bhosi kana mari dzaiza ndashandira dzimwe zhinjika ndaiona kutobirwa ndomungamwaisiti panga ndakapedza newa bhosi ndingisatozivi overdrage sikatovaneino ndakadzoka ndakatanga kurukandisisanga ndokanzoshandisa mai yangu zvine musuwa naindasiyana kuna kutokwirira ngadai taigaisana nengokuti ndingotora mari yamukomongo andi memusingaisivi tiri ipapo hedu takatarisana nenyaya yemadrugs nenyaya ngangoti madrugs in general vazhinji kunyanyisira isusu vechidiki vamwe vacho natuzonzwa kunzi vapenga vamwe vachoona munhu adonha afa vamwe vachoona kunzi aangosandudzirwa ambva atofa toita sei kuti tipedze dambudziko remadrugs kunyanyisira kune vechidiki dambudziko rinotinetsei kuti tiripei nekuti vafana vacho vari kukura mazona vamwe vacho vechidiki avatomunzwa kuti zvemadrugs anda kutotanga atoona kuti anongodaka sei saka mumwe wacho akadzamadza atongozvitesta chete kuti atozokwanisa kuzvisiya bhosi anenge akutoona isunge future yakanaka but iyo patime anongowo uchizvidarika hauzvioni nokuti wanenge akatowa madrugs acho saka vazhinji vanozinoti akupenga kuti ase imweni hawe kusazvaire nehope kwanza vafanana sedombo rei haripe hope saka munhu unoita 3 days wakasvinura plus nzara kungoti udye chinhu kana une muchoma hakwanisi kudya chinhu saka anopesera hope dzedzavo kuti samweka kumusana vamwe chituzozona kuya munobva kutozorifoma nekuti akatora nguva yakasingaite zvemadrugs akutozona kutoti awinga munhu zvimwe zvese zvatoita zvinhu zvabuda vamwe ndinonzwa kuti vari kunze vanenge vachiti izvo madrugs anonetsa kusiya but munomu ndinonzwisisa kuti kana vakuda kuti usiye unongosiya kawani nekuti wangopinda munomu zvatopera ndazva muchiti mangochona ndaibvunda ndaita sei zvinhu izvozvo zvamuna kusangana nazvo here mukati moso ndemukati madhezi ekutanga ndikayamuno ndoka ndikatombotirwa nemunyange madhezi anga akawanisa miri asina kubuda kwaitita kunitomboita kakufiringe kurumborwara sinozipesa matoibhomushini ndati ndipazwisiseka kuti why is it kunzo koko it's so easy kuti munhu anoti ndasiya kana kuti anoendeswa kurehab or 1 month 2 months that's okay zvazvinoita kupaima ide zvekuti kusiya kwavanotaura vari panzima bai unongosina kusiya kuti kushaya kwemari nokuti munhu iye avemata kamari muhoyo haachafunga kuti nokuita kasiya ndokwakutodzoka futi kunoti zvinongoita 1-200 but chasiyana chii nekuti zvinhu zvinodhaka izvi zvakagara zvanga zviripo vabereki vedu vakakura zviripo why is it isusu generation yedu zvinhu zviri kutikasikira nokuti you find kuti ivo zvino izvi kana mwana ari kuita 7 chemazvitsonzo aakutorwa mbanje aakutoita zvedoro chasiyana chii nenguva yakararama vabereki vedu nanasekuru zvichienda kusiyana panyaya mukutensa life yatokurama mazuva anaya vakuda kuteedzera chirungu chasina nekuti chimwe chevafana navachiona kana mafirimu chanonyanya infact semafoni auya vachiona mafirimu ayo zvina cocaine chii saka vatoona kunge zvinhu zvavangatoita zvekudhakwa zvemadrugs zvekuti munhu akasimba vamwe zvekuti ndobig pachibaba mumoyo nenyaya yekuti music ndizvoyaye vaita sezvakadana ningi soja love dzai vaitanga tombodhaka kuti akwanise kuzoita sekuvhukalisi saka vanobva vazoura mutori anozorwa over series mungona zvinoita kudhaka kuti madrugs aya
ane mileage yekuti wakanyosha kuti muzoda 11 ndichitomzisema kwezita over chema ndikutaura nezvekurasabrino kuwaizi kuti vanhu vanorova madrugs mbanje chichichichichi vanofila kuti tinorova wakambonoti vanodina zvazvinoita hatingati isimba ati zvazvinoitika zvakafanana nekuti ndinoona kana kuti semunhu ndii zvandirima kwanisanagesaka asi ndichinopinda mvura pendinonzwa kunge ndataka energy ndozvakafanana zvoita madrugs kuti uchivamba dzidziso unobva watanga kuona kana kuchinja kaungachoka vision kana yako unobva watoona nge ndiwe wakatonyanya kudarika vamwe ende simba racho unotanga kunzwa simba dzimweni dzenguva so munhu anenge chinero kwaswa but zviita chinokuonesa chinhu chiombe somuona small njifanifani wozinonzwa munhu achiti mira ndichanodhakwa ndokudzokera saka aiwa ndinotenda nenguva yamatipa kutinge tichikurukura uyezve ndinoimba kuti mhuri yezimbabwe vari kuona vakutoziva kuti tikaenda paguru reprison ndinogona kutonodokwa madreadlocks angu ndinogona kundokwa twist yangu uye vachange vachiuya neuwandu hwavo zvichaita kuti basa renguo ringe richisumukira nekuwandidzika vana vandakagara navo ndimukoma vatasangana navo pamusha weGuruve prison vane mabasa avari kuita mukati meusungwa ndofunga vataura vakati inini ndinogona kuloga madreadlocks pamwe chete nekugadzira mapushi avanga vachitiratidza asi vanga vachichema kwamuri mhuri yezimbabwe kuti pakugadzira mapushi kwandinoitawo ndine maraw materials andinoda avanga vachitsanangura kuti basa ravo ringe richienda kumberi. Kune vanokwanisa munenge makasununguka kuenda muchinobatsirawo musha weGuruve prison nezvinhu zviri kudiwa nevakomana nevasikana vari kurarama vari pakati pemusha uyu kuti zvavari kudzidza nemabasa avari kuita ange achienderera mberi. Ndofunga maona mabasa mamwe avari kuita pakugadzira musoro, kuruka musoro, kune vanokwanisa vanogarawo mudhuze panzvimbo yekuti muende kumwe kunorukwa musoro kana kunoiswa madreadlocks. Sunungukai kusvika pamusha uyu muchienda muchinorukwawo nevakomana kuti upenyu hwavo vafilewo kuti hatina kuraswa asi tiri vanhu vari pakugadziriswa. Ndiri panapa pamusha weGuruve prison. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere Chisarai.
wanatoti kana mutiliona tutambire komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana. Amane shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Takajanuka tadzidza mabasa ekwebezindo namabasa musakubananidzwa newotokotadzira tadzidza mabasa ekwebezindo namabasa pakubananidzwa newotokotadzira takajanuka